Maita henyu adikani tinokutendai nekuti isarudzo yenyu kunge tichitandadzana zuva nezuva pese panobuda chirongwa. Aiwa, tiri kukuonai muchichifarira chirongwa. Nhasi tine nyaya inopisa-pisa paMaisamba Show, chikurura majasi. Tinoda kutarisa kuti kudyidzana kwemachechi, makereke, masangano. Isu pano tinoremekedza zvitendero zvese zvamunodayira imi. Asi tinoti kana munhu wadayira chitendero chako chienda nezvinodiwa. Vamwe vakachema-chema vakati chechi iye yakungoti bherevere. Muri haichatariswa, haichadi. Chiregai ndirege kutaura zvakawanda, tichanzwa nyaya dzinobuda. Regai ndikutendei mimi mese muri pano mauya. Ndiri kuziva kuti mauya kuzokomba churu kuti tikurukure nhai. Chiregai ndipe vadare vedu mukana wekuti vazvisume kwatiri. Vadare vamunojaira, vamunoziva, vanotibatsira munyaya idzodzo. Ndotanga nemi mai. Inti makadiko vatereri mazvita Dr. Chisamba. Ini ndinonzi Mai Chabuka, Pastor Chabuka. Tinokutendai nekunge muri pano. Makadi henyu vatereri, makadi Mai Chisamba. Ini ndinonzi Nelson Murewa, ndabva kuUniversity of Zimbabwe. Tinokutendai. Makadi Mai Chisamba. Ndinofara. Makadi vatariri. Ini ndinoitwa mbuya Chipuriro, ndinomirirawo tsika dzedu dzemuno muZimbabwe. Tinokutendai mbuya. Regai ndibva ndangotanga namufundisi. Taitirwa rombo rakanaka kuti pane mufundisi. Ivo vanhu vari kuchema-chemawo zvakare. Ndiri kuya kwamuri Pastor Chabuka. Vanhu vari kuchema-chema kuti kare zvitendero nemhuri vaidyidzana vachipanana zviya mukana wokuti izvazvemurisi. Izvi zvazve zvinoye zvinanzi chechi yakutsiga mhuri. Saka dzimwe nguva mhuri haichatombozikanwa kuti zviri pano ndezvekwaMoyo here, kana kuti ndezvekwaNkomo here, kana kuti ndezvekwaJaricha here. Ameno, zviri kufamba sei? Mazvita. Inyaya inonakidza zvikuru, asi tichimbotaura navadare vedu tisati tasvika pachivhitivhiti. Ndambotaura ndichiti tese kuti tinge tasvika pano takokwa naMai Chisamba. Handina kubvira ndangozvigadzika pano ini kuti Mai Chisamba vangoona munhu wagara. Asi pane munhu wakatochaya foni akati chinyi, uyai kuno, kuti ndiuye ikoko. Zvino chandinoona ndechekuti kereke nhasi yoita sekunonzi inongosvika, ndongoona muchato uri kuitika pambapo, ndotoona ndatosvikapo ndakutoti ndini ndatova pastor wapano, ndini mufundisi, ndakuita zvandinoda. Wasvika panzvimbo unenge akokwa panzvimbo. Mwana uyu unoziva, uyu ari kuchata ari kuziva kuti kuna baba wake, kuna mai vake, kunani. Ende ndakokwa ini handisviki ndichingoti pandasvika pano handasvika ndikazvigadzika. Ndasvika ndikanzi garai papi apa. Ndobva ndadini kubva ndagara. Mune vanhu vakanga varipo vese vanga vachindiona vandiona kuti ndanzigara apo. Saka nguva zhinji asi munhu akaita sononzi wasvika akangosvika akanzwa kuti apo panenge pano muchato, kana kuti even mwana chaiwo mukereke handingozviendese kumuchato wandisina kukokwa. Unenge atoti vafundisi vakawanda, uyai kuno, ndoenda ipapo. Ndozvandada kuti tange tagadzira wari iwo tisati tadini taenda kumberi. Mashoko makukutu ari kutaurwa namufundisi. Hanzi isusu semafundisi munenge matikoka, asi zvamunenge matikokera ndo zvatinobatana nazvo chete. Ndomboya kune iwo wakandoziva kuti wakamirira vechidiki. Sei vanhu vaita chichemo icho chichi? Regai nditi tisati taenda pakunoti chechi yapinda muhofisi isiri yayo, regai timboitendawo nekubata kwainomboitawo. Inobatawo zvakanyanya kwazvo. Chechipiri, regai ndichiti chanyanya kutaura kuti nyaya iyi inyanya kukora muto saizvozvi inyaya yemapitse ari pakati pedzidziso mbiri. Kumhuri kune chivanhu chakanyanya, kumakereke kune humwari hwakanyanya. Saka tsika dzekereke dziri kuzotadza kupindirana nechivanhu chavanhu vekumhuri. Zvosvika pakuti kana kereke yakuda kuita zvainoda kuita, dzidziso yayo ndeyekuti mhuri ndoiri kukonzera zvimwe zvezvinhu zviri kuitika kumhuri dzenyu. Kureva kuti mhuri dziri kushereketa, kana ari mwana ada kuchata zvikanzi pauri kuchata ipapo tete vachaita kuti uzoshaya mbereko. Saka rega tiite isusu sekereke zviregedze kuonekwa tete padhuze. Kana iri nhamo kwanzi vana mbuya ndo vari kuzoita kuti kana paita mufi ndo vatokonzera rufu, kana paita rufu vari kuzotora tumachira twavari kutora. Saka rega tiite isu sekereke. Saka mapitse edzidziso mbiri dzasangana dziri kutadza kuwirirana chivanhu neumwari. Mashoko makukutu etsanangudzi.
isu zviya zvatataura kuti tinoremekedza zvitendero zvese, asi regai timboti nhasi tina pasta vechitendero chechikristu, asi handizivi kuti kune vamwe zvimwe zvitendero here. Kuchikristu sekuziva kwatinoita kune bhuku rechitendero. Kana bhuku rechitendero riripo, zvinoreva kuti rinokuudzai zvekuita kana masangana nerufu, kana masangana nemafaro, kana masangana neupenyu hwemazuva ese, rinokupai. Vanhu vedu mbuya havasi kusanganisa here ivo kuti izvi aiwa munhu wedu pachirudzi chedu anofanira kunge akadai zvakadai, zviri kukanyana here kana kuti pane mwakurira imi unoiona sei mbuya nyaya iri pane? Maita basa maichisamba. Ine ndimaonera ndinoita nyaya iyi kai. Tinobvira kune ivo vemakereke chaivo. Hapana kuwirirana vanhu ivavo. Tikatarisa vane mitemo yavo. Mitemo iyoyo pachavo vega inotopikisana. Unonzwa vamwe vachitaura kuti ava havanamati, ava vanonamata. Saka vanhu ivavo kuti vadyidzane, vari vanonamata vese havatodyidzani. Saka ndo rimwe dambudziko iroro riripo. Kuri kuchivanhu vanoziva kuti tine madzisawira. Chero ungano yese tinotoziva kuti tine madzisawira. Saka madzisawira edu ndiwo vekereke ivavo. Kana wakokwa uri sasawira, haupo pakutungamirira. Unoteedzera zviri kutaurwa nevaridzi vemusha, iwo unenge uchitoteerera mumashure, ukanga wagadzikwa wogadzikwa. Zvino nhasi uno tiri kuona kuti ini ndine chechi yangu yandinonamata. Mwana wangu ane chechi yake yaanonamata. Dzidziso yaanopiwa ikoko yakasiyana neyandinoita inini. Vake vaanonamata navo vakanga vachinge vauya, vakundiona inini kunge sendisinganamati. Takutopikisana ipapo. Mashoko makukuta ari kutaurwa nambuya. Zvinotoita seiko? Nekuti kareko kurudziro yanoti, nokuti muZimbabwe matinorarama munomu, munhu wese ikodzero yake kuita manamatira anoda, kusarudza kereke yaanoda. Asi mbuya vari kuchema kuti kumhuri zviri kunonetsa ka, nekuti iwewe pada sangano rako rinoeresa musi wemugovera, ndo uri kuitwa zvinhu zvepamusha. Iwewe pada sangano rako rinoeresa musi wesondo, ndo uri kuitwa zvinhu zvepamusha. Pada izvi zvakuitwa izvi hazvitenderane nechitendero chako, zvoitwa seiko? Nekuti mai sete muenzaniso wapiwa nambuya vanenge vagere varimoka, varuda kuona sangano ravo richiita. Asi sangano remwana pada ari kuchata wacho iroro riri kutotaura kuti hamunzwe Mwari pakurarama. Pakurarama kwatinoita apa, pane munhu here wenyama anogona kunongedzera vamwe kuti hamunamate imi munonamata? Aripo here? Ngatikurukurei. Muroora, taurako. Mafundisi ari kunyanya kuti nyango pafiwa chaizvo vanoda kusweta take over yakanyanya. Ende vanhu vemhuri vakada kuimba vanonzi isusu taakubva pano, hatichada kunamatira munhu nokuti maakuita zvisiri pamutemo. Saka vanhu munenge muchiimba nziyo dzipi dzechivanhu? Nekuti regai nditijekese ipapo ka, kune dzimwe nziyo dzinoitika mutsika nemagariro dzekuti vanhu vanenge vachitomhura munhu kuti ndiye auraya munhu. Handii mazoona vamwe vachiita zviri pachena kuti ndini ngari kurehwa apa. Ndidzodzo nziyo here idzodzo? Nokuti dzimwe nguva mafundisiwo sevanhu vanofanira kuona kugashirana kwakanaka, kudyidzana kwakanaka, munenge muchiimba nziyo dzakadi? Kana muchiti dzechivanhu mukureva dzipi? Tinenge tichiimba dzimbo zvinenge zvaiitwa nemufi, nekuti mufi kumushoko anenge achiitawo zvimwe, kuchechi anenge achiitawo zvimwe. Saka vanhu vanenge vachiteedzera zvaiitwa nemufi. Saka mufundisi anobva atanga kutaura kuti inini ndakubva pano. Ende kakawanda tichitoona mafundisi akutoti zvakuitwa pano isi hatichada, nokuti vakuda kutotonga mhuri yese. Regai vachatipindurira mufundisi vari pano. Ndosaka ndati nyaya yacho chikurira majasi vabata mubvunzo. Regai timbotora mumwe. Kana munhu atendeuka chechi yanenge atendeuka, chekutanga anozivisa hama dzake kuti ndatendeuka ndakupinda chikereke yekwakati. Kana apinda kereke iyo yekwakati yeye anenge ati mhuri anenge atotorwa semhuri yekereke iyoyo. Uyezve pane zvese zvinoitika indofamba namufundisi wangu. Pazvese zvinoitika mufundisi wangu anotokokwa unzi kwaita rufu kwaita muchato. Saka pese paanokokwa pai andopiwa nguva yekuti mufundisi yasvika nguva yekuti muchiparidza, mufundisi yasvika nguva yekuti muite zvakati. Vanhu vaMwari vangoenda vasina kukokwa. Vanhu vaMwari vanotomira kuti vakokwe kuti vazomirira zvinhu izvozvo. Ndatenda hangu maichisamba. Ndichagona kuitawo mufundisi. Ngatisangane muchikamu chinoteera.
vadikani, nyaya iri pano chikurura majasi isu tinodzitora sekudziunza kwamunoita kwatiri. Nyaya iyoyi manzwa zvabuda apa nhasi. Pastor muri pabasa mwakamirira vamwe, kune ndoziva kuti mune vamwe maelders ari pakati ipapa vanenge vachitibatsira, asi sati aenda kumberi regai timboti mufundisi vapindure zvataurwapo. Chokwadi chinoramba chiri chokwadi chekuti munhu achiberekwa, ini ndakaberekwa inini ndiri muzvare matsika, handina kusarudza kuti ndoda kuberekwa kwamatsika. Handisina kusarudza ndakada kuberekwa kwamatsika, ndakaonekwa ndaberekwa kwamatsika ndikazvifarira ndikazvitambira. Ndinovakudza chemberi nambuya ivavo kuti ndo vabereki vangu. Asi ndakazoti ndakura muzvinhu zvandakaita imwe sarudzo yataurwa mubumbiro romutemo, ndakasarudza kuva muKristu. Ndo zvandingada kutaura. Ndasarudza kudaro, ndakatarisa makereke ndikandoda kuenda kunoti ndiite chikristu changu ndiri pakereke yakati, nokuti zvavanoita ndozvidini ndozvandinotenda. Ndazvisarudza izvozvo, munoziva kuti munhu mukuru wakunzwa kugona kudini kusarudza ega. Saka kana tasvika isusu matishi hama yedu atanga tiri kunamata naye washaika, ndashedzwa maisaru washaika, ndoenda kweni somufundisi wake. Ndozivazva nokunamata kwandanga chiita namaisaru ndinoziva zvinotenda maisaru. Kana handisvikipo ndichizvitutumadza, asi ndoda kuti chandauya kuzomira inini ndaya kuzomira ini sehama yamaisaru yondoziva kuti chiri mukati momwoyo wavo chavanotenda. Whether hama dzakatendera dzakadai, ndichikupai ruremekedzo rwese, asi munhu uyu wenyu warara apa waitenda zvakati. Kana modai imi makutsaudzira pakudini kutenda kwake kwandoziva. Even handisviki mufundisi ndambotaura tisati tasvika pandikati pane kumwe kusakura kwatinoti immaturity. Matarisiro aunoita nyaya ka handida kuti unotambirika here kana kuti hazvitambirike. Handisviki nichituka vakuru, asi ndinozvitaura ka nori kuzokuti maisaru waitenda zvakati. Mashoko makukutu. Saka nyaya yedu iye iri kudzokera pamunhu ari kuchata. Nyaya yedu iye iri kudzokera pamunhu afa. Nyaya yedu iye iri kudzokera pamunhu aita graduation kana kuti aita chimwe chinhu. Nekuti mufundisi vari kuti kana mauya kukereke masiya nyika, handiti masiya nyika maita sarudzo iyi. Saka kana ivo vachiimba nziyo dzechechi ndodzavauya kuzoimba. Zvino imimiwo munenge maakuti ndewedu ndisi takamuzvara, saka kakukakaritsana kaye koitika. Zvoitwa seiko? Nokuti zvimwe zvinotyisa zvakare vanhu ndezvekuti mukaisa chechi pamberi hama dzake dzikaramwa zvinokuremerai, handii ndozvamunofunga? Asi munhu uyu asaruraka handei nayo nyaya. Ndomboya kwauri mukomana wechidiki. Alright, ndinoona kuti patinosangana semhuri nekereke, kunzwisa kwangu ndokuti pasangana hama nehama, zvangofanana nasisi nabhudhi vasangana panzvimbo imwe chete. Chasiyana ndechekuti uyu ihama yemufi kana kuti yemuchati yekuberekwa kwake, iyi ihama yemufi kana kuti yemuchati yekunamata nayo. Saka vaviri ava kazhinji havafaniri kuita mapitse pamabato avanofanira kubata kana kuti chatingati bandiko pamutambo ungave uripo. Vanofanira kunge vachitotaurirana kuti saka imimi penyu pamunobata ndeapa, kereke yoti tinobatawo apa. Sazi kuti vanhu mufundisi wekuti kutaurirana ndokunowanzoshayikwa kazhinji. Mhuri hadzisi kuzogara pasi nekereke kuti ngatitaurirane kuti imi munobata kusvika apa, isu tobatawo kusvika apa. Sezvataura zvakanzi neimwe nguva munenge muchinamata nemunhu asi kumba nezvaanoitawo zvinototendwa nevanhu. Saka zvakuda kuti tijekeserane, tibudane pachena, mufundisi wozvininipisa, mhuriwo yozvininipisa, vanhu vokurukurirana votamba mutambo wavo zvakanaka, zvinhu zvoitawo zvakanaka. Mashoko makukutu ari kutaurwa. Paongororo netsvakiridzo yatakaita tiri kuona kuti dambudziko nderekuti vanhu havazive chinonzi kutendeuka, vanhu havazive chinonzi kunamata. Nekuti kana vatendeuka, pasta vari kuziva kuti mutendi wedu uyu tikasvika tinoisa munamato, tikasvika tinoimba nziyo. Eya mutendi uyu aiti kana abva kuchechi ochinoshandirwa kwese kwaanenge achishandirwa uko. Vamwe vaenda kuna hatishori kana n'anga, hatishori kana vanoshandira, hatishori. Asi sarudzo ngaive iri chii? Kuti parege kuita makakatanwa nai. Vaimushandira vanouya vachiti ndewedu uyu. Ava vari kuuya vari kuti uyu ndewedu ava. Venyikawo vari kuti uyu ndewedu. Mumwe akazoingwa akane masikana vekubhawa. Vakati zvemunamata taifamba naye usiku. Regai tiite zvataita usiku. Handei nayo nyaya. Ambuya, mukiiona sei? Inyaya yakaoma iyoyo kuchokwadi kuti tinyatsonzwisisana zvinotiremei. Ivo mafundisi ka ngavazive kuti vanhu vari kuuya kuchechi, vamwe kungouya kuchechi havana kutendeuka.
saka ipapo vakanzwisisa ipapo vanopawo mukana vanhu ivavo vaaitamba navo zvavasingazivi mafundisi vakavapa mukana kuita zvavanoda ndofunga vanhu vanowirirana nekuti mukatokakavadzana nekuti uyu kwauyu aienda kubhawa asi kuchechi achienda saka madzisawira aka vakanga vauya vape mukana wekuita zvavakanga vachiita ndokuti muwirirana. Regai tipe kuna mufundisi nyaya yacho iri kuenda ichioma handini mukuionaga. Mbuya vari kuti kune vamwe vanhu vari kukereke asi havana kutendeuka. Nhai mufundisi, vanooneka sei? Vari murejista rechechi, vari muruwadzano, vari kuubvuwi, vari mukwaya, vanoonekwa naaniko kuti havana kutendeuka? Kutendeuka noti munhu akanzi atendeuka akunamata nhasi. Munondiona ini zvandakaita izvi hana chinochinja pandiri. Ndoda ndikapa muenzaniso wekuti munhu akanzi ashayika, tinoti munhu tinenge tichiona chituna, handiti tichiona mutumbi uyu, asi washayika ndiye munhu uyauya mukati watisingadini, watisingaone. Saka tiri kutaura tichiti hatina maonero zviri kutaurwa naDr. Rebecca Chisamba kuti isi munhu akauya kuchechi achiti ini ndapinda chechi, ini ndoda kuteera mutemo inodai, totaura kuti magwara matsvene anodai. To isi saka tinotaura tichiti munhu womukati ndiye wadini, uye watoti tikanotarisa kuti atoti body viewing hatichamuoni asi wakarara apa tiri kuona mutumbi. Saka imi kana moti aiwa isi tofanirwa kunge toita yatingati compromise kana kungoti tongotseketudza isi kuchechi hatikwanise kudaro. Kana wakauya kuchechi uchiti uri kuchechi, kana imuda kumboita zvimwe zvomuda kuimba, tinongoti pamusoro yehama dzangu isi hatichazvikwanisi, torega zvedu nokuti munhu wataifunga kuti tinaye haaziriye. Mashoko makukutu. Muri kuona vadikanika kwatiri ikoko ngatizikanwe zvechokwadi. Mufundisi vati isi tinowinga basa redu. Kana imimi maakuita zvimwe zviye kuti vanga vaine chivana, vanga vaine jira rambu yawo, machira teisa kupi nhai mufundisi. Eka, asi vanga vaine bhachi futi rekuchechika. Vanga vaine kola futi pamwe vari mufundisiwo, asi paakubuda kamachira avo nezvimwe zvakadaro, zvoitwa sei? Paongororo zvine tsvakiridzo imwe yatakaita yandinokupai kuti tinzwe. Kana pachichatwa, hanzi chechi chete ndio inenge yakazara kuhigh table. Mai vemuchati vari mukiu kunotora chikafu uko. Hama dzemuchati dzigere uko kuya. Kune macheya asina kuzowana jira rokuputirwa nhai. Handei nayo nyaya. Zviri kufamba sei? Ndombouya pamuri Murora. Ipapapo ndo pari kutiremerawo pakuti vechechi ndo vanenge vakuda kuzoenda kumberi. Kuenda kumberi kwavanoita kazhinji kacho vanoita kutanga vatarisa kuti munhu aibatsira sei muchechi. Vanenge vakutora kuti uyu ane chaanacho, uyu anga asina chaanacho. Ndo zvinozopa kuti vamwe vechechi vaende kumberi. Vanenge vakutarisa kuti munhu aititira zvakati muchechi. Ndizvo asi ndinoda kubvunza ipapo kuti mufundisi chabuka vambotaura paega kuti kana takokwa isu tinotoudzwa kuti garai apa. Ndianiko imi muri kutaura kuti vanhu vanenge vakutarisa kuti munhu yaita sei muchechika. Tinoda kuziva kuti ivava vechechi kuzonzi ndo vakazara kuhigh table vaendeswa naniko. Vanoiziva sei kuti ndo high table yekuchechi? Kana imimi kumhuri kwenyu musina kuvaudza kuti kwenyu ndekunoko. Handiti? Chinoitika ndechokuti nyange ungave muchato chaiwo unotanga kurongerwa kuchechi. Zvichinzi ana tete venyu ava ngavambomira vanoita chivanhu. Mai mufundisi ndo vanenge vari mai vemunhu. Unzi kana unzi parufu chaipo. Mai mufundisi ndo vanotanga kudzwa urwere ndisa mai vesangano. Vanenge vachiuya. Pochiti kana kuri kunzi yangu ndingati nguva zhinji yavo yavanonyanya kuwanika mai mufundisi. Varanika kumanheru wesamunamato wavo manheru vodya voenda. Vezvigure ndo vanosara vachiimbira. Makuseni voya vomwati voenda. Ana mai mufundisi vanowanika nguva yekudya. Ndo pavanosvika vachisamunamato voenda. Aiwa ndizvozvo ngatiende nayo nyaya vari kuti hanzi ava vekuchechi vanoya vodya voenda voisa munamato. Zvinyawu, mutambo wozvinyawu, vorara vachiimbira, vachipfumbidza, mangwana zvochinjaniswa. Ngatisangane muchikamu chinoteera. Vadikani nyaya iri pano chikurura majasi. Imimi kwenyu munozvifambisa sei?
zvatiri kukurukura pano makambozvionawo here kana kuti munozviona here muchikamu chapfuura ambuya vataura vamwe nevataura vati vanhu vekuchechi vanosvika nguva dzekudya chete vodya voenda, asi zvinyau nemamwe mabato aya ndo anopfumbidza rufu, ndo anopfumbidza muchato iwo kana vadya vaenda. Hatigone kuti ndizvo, hatigone kuti hazvisirizvo. Isi tinongoramba tingoti hero jira kufuka kana kuwarira kuti ngationei kuti patinganyatsozobatana tichigadzirisana ndepapi kuti zvinhu zvedu zvifambe munzira yakanaka. Zvinyau hazvishorwe mutambo wavo. Vanoita vamwanda zvemabheri handiti vanoda kuitawo zvinhu zvavo nhai. Saka isusu tiri kuti munhu kana aita sarudzo ngaimire iri sarudzo yakaita sei. Regai ndimbodzokera kuchikuva ndozouya kwamuri. Mbuya, sarudzo iri kushanda here panyaya yatiri kutaura iyi? Nekuti muupenyu zvazvinonetsera ukafa waakusarudzirwa nevamwe. Ukachata uri ikoko ungasumuke here negauni iriyo uchichikotaura kuti handisi kuzvida, handisi kuzvida. Kana toita zvinoendeka zvese zvina zvaita kunge zvadimburirwa nai. Ndine urombo tinoita kunge setadimburira, asi chiri ngazuva chiye kana chatsuka chinobva changokwata. Regai nditore mukana uno wekukutendai mese nekukomba churu nekukurukura nesu. Regai ndiende kune vadare vedu marwisa nyaya yanga yakaoma iyi. Regai titende Pastor Chabuka, Nelson naMbuya. Tichauyazve, regai ndikuvimbisei kuti nyaya iyi hatina kunyatsoibvuraudza. Tinoda kuzoita danho repiri nayo kuti ndepapi pari kurumira pazvitendero. Asi hatiri kungofunga chitendero chimwe chete, ngatifungei zvakawanda. Saka ndikusangana zvakare. Svondo rinouya nguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Rebecca Samba.